Home Affairs yapedza kuprocessa Bellarmine munzira kuenda kuZimbabwe iwowo pa-airport. Bellarmine, do you have anything to say? Any last words, Bellarmine? Mr. Mugabe, do you have anything to say? Mr. Mugabe, do you have anything to say? All right. Sisi Griselda vamanya kusvika vafemereka vachibvunza kuti une last words ekuti cheye. The day of the shooting zvakare akamhanya morning slippers kusvika panzvimbo Griselda ihadweka ega zvakaumazvo. So guys, pane protocols the entourage zvichiratidza kunge president vari kupinda mustadium, tight security chino nechino imikani. Zvakaoma. I'm sure nhasi mamagire vatopfeka apron vakati ndiri kuzvibikira. So mukomana anzi iye haakwanisi kuenda kupassport control kumain side, anoenda nekuseri kuitira kuti pasaitike wowo. And remember, he's being escorted kunomeka sure kuti munhu apinda mundege. Vati ivo anongotreatwawo sekudaro sekunge pari kuitwa transfer yema major criminals kana kuti vanhu vari very important. So anoenda kudiplomatic side obva anopinda. Lawyer redu razobvunzwa kuti zvafamba sei, magona here kutaura nevanhu vari kumba. Ati yes, ataura naGrace Mugabe but hana comment yekuwedzera pazviri. Ataura zvakare kuti mukomana is very remorseful nezvese zvaitika uye kuti asiya cousin yake Matonhodze ari mukati. Manetizens ari kufara, pane mixed feelings. Vamwe vari kuti ina handafara kuti abuda, but I feel for Toby also. Vamwe vakati 600,000 yabhadharwa iyi taxpayers money. Vamwewo vakati we feel for Toby veduwe weudhani chatunga wagona kuhandla majournalist ayo nekuti pamwe pacho vanokupusha kuti utsamwe ugodzoserwa zvakare kujere uko. Vamwe vari kungoti gotwere nyika endai zvenyu kumba. Toby anobuda very soon. Vaye vaita habude ndezvipi singing hangu. Tichange chingokupai zvezere pakusvika kulenda nefamily gathering. I am sure pari zvino madj akutomirira kuti vaite zvepate kana kuti pakutodaniwa mapriesti kuti vauye vaise munamato wekutenda Mwari. Ameno tichaona mapublic statement achazobuda ekutenda government vemaghost account vatotanga zvinhu zvacho. So